Mamukase muri eZimbabwe tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamaSecret namaConfessions chandinoitwa iye Glory. Welcome back to this episode. Ndangoti Veduveka, it's back to school. So I'm very sorry for not being able to post. It's a one-man show. I'm the editor, I'm the filmer, I'm the videographer, I'm the reader. Tapedza ipapo anti havasati vauya pakaipa. Kandatadza kuposta chokwadi ndiregererewo zvinenge zvichitondiremera asi mwoyo wangu unenge uchida kutova pano. Regai tipinde munyede kutanga. Hi Tete, happy new year. Please hide my ID. Nyaya yangu yakareba, but let me try kuita short. Nyaya yangu yakadai, regai nditangire pandinofunga kuti ndo pakatanga kuunderstanda whatever was or is going on. 2011 ndakanyora grade 7. Ndakamira results angu ndipo pandakatanga period yangu. But if I can tell you Tete, muri muna December ndakaenda kuperiod ndiri mubedroom. Ndakatorara namai vangu. Baba vasipo vaenda kumusha. You know that family yamunoziva kuti baba every Friday goes kumusha kunorima what isu kumba kwedu we are 10, 7 girls 3 boys, but pa 10 ipapo vamai vangu i5 vamwe 5 2 vana mai vavo 3 umwe neumwe ana mai vake, but pane nyaya yangu is the way we got to live or the way I live. Back to my story. Ndaenda period paya December 2011 2012 handina kuenda period zve, mind you I was 11. No zvevakomana zvese gore rikapera and paitaura vamwe vezera rangu vachitoziva kuti every month vanoenda. Ndaingodairawo semunhu akamboenda ka1 akaziva kuti zvinoita sei. Form 1 yapera handina kuenda kuperiod. Form 2 that's when I got to realize kuti ndaenda kuperiod kana kumba kwedu kwaita vaenzi vechikadzi vouya kurara muroom mevasikana. That's when pandaimuka ndaenda kuperiod, but hazvina kuita big deal. Asi one day 2013 kumba kwakauya vamwe mbuya vaibatsira. Ndakarota ndichiratidzwa katswanda o basket kakarukwa netsanga kari pasi pebhedhi pairara baba vangu kakazara ropa. Ende kupi ikoko ndakabvunza munhu ndichiti ko iropa rei, zvikanzi iropa rako rekuperiod pausingaendi paya ndipo marinouya umu. Ndobva ndapatika ndikamhanya direct kuna baba vangu kunovaudza hope idzodzo. Ene mukura kwangu I was a daddy's favorite. Hapana aiva nyaya ndiripo ndikasavaudza. Ndaivada baba vangu and ivo vaindida and kwese both kuvana vababa namai ndini last born. So back to my story again. Baba ndavaudza paya vakangoti ndasvinza, but from there handina kuzowirirana futi nababa vangu. Vakatanga kuchinja, no favors, no what. Ndikangojairawo zvaivepo. But nyaya yeperiod haina kumira. Ndaienda kuperiod kana paita vaenzi chete. Kana ndaenda kuperiod ndaitotaura pane vanhu kuti ndiri kuperiod nekuda kweexcitement. I remember one day ndaenda kuperiod ndakafara ndikataurira mai vangu varipo. Vakatosati nyadzisa chii chinoshamisa pakuenda kumwedzi, usati semesa, but God knows kuti ndaifara because ndaenda kamwe pagore kana paita vaenzi. Form 4 ndakanyora ngoma ingori ndiyo chikoro ndaigona hangu. Ndakapasa 9 O levels dzangu. Now ndanda kuita ndichinzwisisa nyaya dzekubatsirwa because taidzidza kumission school, so paitwa zvekuprofitwa. So one of my older sisters vakauya kumba nemuprofita pakataura nyaya yekushandiswa nezvikwambo kuitwa vakadzi what. So zvakazoitika ndezvekuti sister yangu yakazoya kumba nemaprofita ake. It so happened first marriage yake yange yaparara, but angaitawo kacourse keteaching akakwanisa kuita kamari kekuti atsvake muprofita. So you know muri vana panoitwa muri vana panoitwa zvakadaro munodzingwa muroom, but ini ndakangodongorera ndikanzwa sister yangu ichitaura kuti anoitwa mukadzi usiku ende anoona face iri yababa vangu. Ndakabva ndaonekwa ndikadzingwa nambuya, but mashoko iwawo akagara neni. Ini ndisati ndatanga kuenda kuperiod ndaisurota kuti yanga iri innocence here, I don't know. Sister yangu yakadzokera ende yanga yava nguva yeback to school, nguva yemaperiods yakatanga, but cycle yangu was very weird. Most months ndaisaenda kuperiod zvekuti vamwe pavaitengerwa mapads ini ndaisamada because I knew hapana period ichauya. Ndiri form 4 sister yangu iya yekuya nemuprofita akasiya marriage, but akazomitiswa. Mwana wake akazoshaya ndiri form 4, but pakaita some talks because of the way yaanga afa was not normal. Mwana anga right makuseni, but masikati mwana anga afa tikatomuvika. One day ndiri form 4 anga ari masikati, you know zviya zvekuti wakavata but wakamuka, like ndakatanga kunzwa kutonhora kuzasi kwetsoka. Ndikanzwa chinhu chaindifamba chichibva kutsoka chichikwira nemakumbo angu. Ndakaita kunge kuda kubatwa nedzikirira, ndobva ndaswededza ruoko kuita like ndiri kupusha chinhu chiya
ndikanzwa kuti yanga iri nyoka. Ndakabva ndabatwa nezidzikira riya ndikavata. Pandakamuka after about an hour or two, ndakaona pend rangu rakatota as if ndanga ndabva kurara nemunhu. Ndakaudza sister yangu and she ensured her pend rangu, but she said it's just sweet dreams. Ndikatotsamwira kuti haasi kunzwa zvandiri kutaura. From there handina kumboita boyfriend. I thought maybe it's because ndiri mwana mudiki, but even nanhasi handina kana wandakamboti boyfriend. Fast forward up to now, ndopfimbwa nevarume vanhu chete. Mukufamba ndinonzwa the same thing, kuti baba vako vakabata something. Kuvarota, kuvatora kuti baba handei tese tinofamba vanobvuma, but kungosvika kumaprofita acho unonzwa muprofita uya akuchinja nyaya kuti baba is innocent but someone out there ari kushandisa vhesi yavo. We are 7 girls tete, hapana kana one ari pamarriage, masingle mothers chete. Inini at least handina kuzvariswa, but basa ndinaro, but tete zvinhu zvacho zviri kundirwadza. I need help. This is very sad. This is very sad. Vanhu vanobata mishonga. Ko vabereki munozviitirei chii zvekurwadzisa vana venyu? How do you do this? And uri kuona kuti anga ari mwana mudiki, so she didn't know what was happening. But unorota kunzi pasi pembedha pane tswando. Sometimes mwana anenge achitozama kutaura newe in a special way. Idea I'm going to send you number dzevanhu vachakubatsira. I really need to send you number dzevanhu vachakubatsira. When it comes to issues like this, kana kuri kuti uri munhu aroda rubatsiro kubva kuna Mwari, I am telling you, it's all about you. Nemoyo wako kuti uti Jesu, I'm giving my life to you. Open your heart. Have faith in God. Kama kasimbere tete, chokwadi chiya chokuti munhu unogona kurumba through association, ingava yeva unotamba navo o vaunojidzana navo vachishandisa mushonga, iwe uri murima zvako, uri usiku hutatu usingazivi kuti ndizvo zviri kutoitika. Saka zvava kuda kuti vanonamata vanamatise. Dai ndakaziva zvandava kuziva nhasi vatete, chokwadi ndingadai ndisina kupindana parumana nzombe pandiri nhasi uno. Asi chakandisvitsa pandiri nhasi uno inhau yeusimbe, unyope hwekupfugama munhu achizvinamatira ega. Ini ndiri mudzimai wechidiki ane makore 20 ane mapfumbamwe 29. Kana pane munhu azokaura ndini, asi kwangu kukaura, kurumwa nechekuchera, kurumwa nechekuzvigofera. Vatete ndaizamawo kupinda mumba kuti ndivewo misisi, asi zvichiramba. Ndinoona sekuti ipapo ndipo pakafira tsoro dzangu. Ndakada ma-quick solutions instead yekumirira nguva yaMwari. Zvino ndakatarika moto, ndakapfeka nguo dzeuswa, ndikazobvira chaiko. Rimwe dambudziko isociety yatinogara haisi exactly friendly kuvanhu vari single, haisi friendly kuma-single mother. Seni ndakakurumidza kuenda kuchikoro, ndapedza A level yangu. Seni ndakakurumidza kuenda kuchikoro ndikapedza A level yangu ndine makore 17. By 22 ndapedza college. At 25 ndainge ndava kutoshanda pane imwe kambani yamusiyamwa. Vatete chero kuchechi unoona kuti nyaya dzacho dzakarerekera kumasingle, kuita senge munhu asiri married hasiwo hasifu. Vatete chero madzitete angu pese pawasangana nawo nenge ungobvunzwa kuti saka bamunini tichavawana rini, apa unenge usina kana potential. Nenhau yemuromo yevanhu iyi ndakatanga kuona senge ndainge ndine something chakaminama pandiri, something chiri wrong. Ndakaconfida kune workmate yainzi Florence kuti ndiwo matambudziko andaisangana nawo. Akati zvaiva zvishoma. Kune muprofita waiziva aibvisa jambwa, aimisa dzimba nezvimwe zvakasiyana-siyana. Muprofita uyu aigara kuzvishavani, ini ndaigara muShurugwi. Saka kwaisava kure nakure zvako. Vatete takazoronga kuti taenda kumba uku weekend. Sezvo ndaigara nevabereki, ndakatonyepa kuti kubasa kwainga kune workshop kuti ndiwane mabhiro epamba. Takaenda naFlorence paya, ndichingosvika kumuprofita uya akaratidza kundifarira zvakanyanya. Ainzi Shangashike, shortcut ainzi Musha. So vatete akanditi achingonditi ba, akati ngirozi yaiva pari, yaive yafarira nengirozi yaive pandiri. Akanditi ndaiva munhu ari blessed. Zvandaichema zvaiva zviduku-duku, ndaizonyurura zitop shark chairo, asi ndaifanira kuzogezwa mhepo dzaiteverana nemutumbi wangu. Vakati zvekugeza zvaisatora mazuva, ndaifanira kutenga mukaka nesea water ndozodzoka umwe musi ndakachena, ndiuye nezvichena zvaiva zvisina kana mabakwa stroke mavara, kuitira kuti nzira dzangu dzicheneswe. Havana kana kumbotaura nezvekundibhadharisa mari, zvinova zvakandifadza sokuti matsotsi
awanda kudarika vanhu. Takabva zvedu pamba apa, handina kumira kutenda Florence nebasa guru rainge abata rekundiratidza vanoshandira nekubatsira maproblems. Havasi vose vainge vane mwoyo wakaisvonaka kudai. Vatete vamusha vakati sezvo ndainge ndaziva pamba pange pasina nidi kuramba ndichikakatana naFlorence, ndainge ndakasununguka kuuya ndega. Ndakatombofunga kuti vamusha vaive vachindiziva, izvo kwete, kutochiviwa kwaitova nani pane ma1 andakazopindana nawo. Ndakadzokera nezvinhu zvandainge ndanzi nditenge ndikanogezwa munyama yavaiti yaiteverana neni, ndichitsvairwa nomutsvairo. Imwe mvura vakati ndigeze, ndakatarisa mabvazuva, asi ndimeke sure kuti handaizocheuka kusvika ndapinda mumba mavo. Vatete handizivi kuti varombesi ava vanozvifambisa sei, asi temporarily zvinhu zvinomboita senge zvava kufamba mbichana, zvekuti attention yandainge ndava kuwana murodhi umu yaita kuti ndifile confident. Chero kubasa ndainge ndava kungoitirwa tumafevha-fevha. Nekuda kwekuti kaupenyu kangu kakambochinja mbijana, ndakatrusta vamusha zvakanyanya. Vatete ndinoona sekuti vamusha vainge vanimanipulata brain dzangu kuti ndibve ndavatrusta zvakanyanya, ende ndakavatrusta pachokwadi. Pakapera dare rekugezwa munyama, vakanditi ndidzoke zvakare kureview. Kikiki seka zvako review kunge uri kuenda kuna nachiremba vechirungu. Asi vatete zvinhu zvacho kana wazvitanga zvakaita semadrugs ari addictive, wanzi wangozvitangawo zviregi. Ndaienda kwamusha ende havana shoko rakaipa ravakambondiudza, asi ndakatanga kuona kuti kana ndikasvika pamba pavo ndaienda kuwana special treatment. Vamwe vachigwesha muvhu vachitsva nezuva, ini ndinenge ndakanyura mutefetefe mumasofa. Vamusha vaitovaoneka life kaiva nani vatete, asi mukushandira kwavo vaive vasingabhadharisi. Waiti kana zvinhu zvako zvakufambira woenda nechipo chako chekutenda, waive usingatemeri kuti ichi, asi waenda nechipo chinoenderana nekuwana kwako. Vamusha vakatanga kunditi ndaiva nechipo chekurapa chaiva pandiri, saka vashandiri vavo vamwe ndini ndainge ndava kuvageza munyama. Kana ari madzimai ndini ndaikwesha nyora ndichitowanawo extra dollars kubva pazviri. Mugoona vatete ndakatombonzwa nerunyere kupe rekuti vamusha vainge vakaromba, asi vatete handizivi kuti ndini ndainge ndakabikwa here. Ndaitovadhifenda kuti hai, vamusha vakachena, havana kana chavanoziva. Nanhasi ndinodemba kuti dai ndakaita tsvakurudzo dzangu nezvaitaurika, zvimwe nhasi ndingadai ndisina kudzipwa neganda remhuru. Zvimwe kuda vamusha vaivatora brain dzangu vakadzikwidibira mumbiya, vakaita zvekucherera pasi, sekuti kudzungaira kwacho kwanga kwakaenda kuprivate school. Basa ndakaramba chaiko, dzakatanga dziita sehope, asi ndaimuka ndichikrevha nyama yevanhu kuita senge kune kwandaimboidya. Handiti vatete krevhi inoita kana wakambodya somewhere. Kuhope uku ndairota tiri muninga rakasviba kuti tsva, takagara seseko. Vamusha vakagara pakati peseko iri vachiti tipedzise basa ravatanga. Vakagara kudaro vainge vakapoteredzwa nenyoka yaive ine misoro miviri, mutumbi uri mumwe chete. Vamusha vaiti kana vakagara, umwe musoro wenyoka unenge uri kurudyi, umwe kuruboshwe, wavo uri pakati, zvekuti vaita senge vane misoro mitatu. Ndipo pandakaziva kuti ndaive ndakazvikandira mugango raiva nemafuta anovira chaiko. Pamusangano apo paiva nevanhu vakapfeka zviso zvakasiyana-siyana. Umwe aive nekumeso kunenge bere, mutumbi uri munhu. Umwe aive nemutumbi wenyoka, face iri yemunhu. Vatete zvaityisa kani. Ini ndoga ndindaive normal structure yemunhu yatinoziva. Zvikanzi nemhaka yekuti ndaive ndisingagoni kushanduka mutumbi kana chiso, ndindaiva the perfect candidate kupedzisa basa raive rasiyiwa navamusha. Ndakada kumboramba kuti ndainge ndisingakwanisi, asi ndaive ndatogamuchira zvandainge ndapiwa navamusha. Kana ndainge ndisingadi urombo hwandainge ndapiwa, hwaizosukwa neropa revabereki vangu pamwe chete nemasibling angu, ndokuti ndichenurwe. Zvose zvaitaurwa hapana zvaimbova nani, saka ndakasara neuromba huya pane kuraisa vasina mhosva. Vatete zvakaitika kwandiri hazvisi fair, asi ini ndakarombeswa through association. Handisi kutambura zvangu, asi handisi wealthy zvakare. Basa racho ndiri fake prophetess. Ndinonzi madzimai aya anoshandira chaizvo. Izvo kwani ndinenge ndichitoita kudistributa different kinds of demons, endimwe yeyo tsvina inotambudza vanhu. Vatete ndaisada kuita zvinhu izvi, asi ndakatrikwa neakangwara. Yaikuda zvakapfava iyi vatete, yakandipinza muna taisireva.
ndakanga makuudzai kuti Florence uya ukundiintrodusa kuna Vamusha anenge anga akatogara ariwo museko iri. Ndakada kuzongwarai ndatopinda musupu inovira. Florence akanzvenga mabasa aya nekuita ini sacrifice. Handigoni kuudza vabereki vangu zvandiri kusangana nazvo nekuti chekutanga ndinoziva kuti zvichavauraya nguva isati yakwana. Chechipiri, vachada kuziva kuti zvekushandirwa zvandiri kutaura izvi ndakazviwa nepi nekuti handina kumbokura ndichizviita zvinhu zvandakangobatirawo pamusoro ndisingazivi kwazvabva. Iye zvino ndiri kurota ndichidya nyama yevanhu. Ndinenge ndiri muninga muma midnight meetings naVamusha netimu ravo. Mbinga yacho handina, kurohwa kwacho handina, vanhu vachiri kungotaura, asi chandinacho urombwa hwekupiwa hwandisina dzinza nawo. Ndiri kutotadzira Mwari nekuzviita muprofita wenhema ndichipa vanhu munyama nemadhimoni akaipa. Regai ndiyambire vedare ndichiti zvinhu zvamusina zivo nazvo ohisiri nazvo, regai munofira pasina, munokuvarira pasina, mungokakatana nezvinhu zvamusingagoni kukatanura. Ndiri kuzama kurisana nazvo, asi mamwe mazuva ndinokurirwa ndofuma ndakarohwa nekuti Vamusha vari kutoginya vachiti ukasiya zvinhu zvangu basa rangu achasara achibata basa rangu ndiani. Vateri zvakangoma hazvo. Vamusha vakafa panyama asi mweya wavo mupenyu. Kana tiri kuninga vanotora mutumbi wenyoka. Umwe musi ndakatombomedzwa kuupenyu wenyoka iyi ikazondipfira ndoshaya mweya wokufema. Zvikanzi iwoni vatete ndatambudzika ini. Right. Pane vanhu vazhinji vanogara vachingouya vachiti ndiri kutsvaga kamunhu angandishandira. Let me tell you what happened towards Christmas. About a day before Christmas. Guys, pane munhu akatonditumira kunyaya kuinbox akatoti vedway ndine munhu wandiri kutaura naye nemadzibaba ende mari yasara between me and poverty ndo yose yaari kuda. Saka handichazivi kuti ndise bhozi maproblems angu awanda. Ndikati achiri mashoma pamuchatorigwa mari yeback to school because kapatotambira ka 20 December January aba patambigwi. Next pay iriko musi wa 20 January kauti 30 January. Saka muri kuti masense mashoma asarewo moda kunopa madzibaba. Maproblems amunawo mashoma. Muchatozoita times 10 musina chikafu, musina mari back to school. Madzimai ngatiregei kuzvitsvakira maproblems. Madzimai, especially madzimai ndi mavictim, regai kufunga kuti ini overstayer, I'm not married, saka ndiite sei? Vedwe wochiinda kunotsvakana nezvinhu zvaunobatana nazvo usingazivi kuti zviri kubva kupi. Alright, regai tipinde mune imwe nyaya yandaona yandatumigwa paTikTok. It's very strange. Ndangoti zvakaoma tete makadii ndinoda help. Zita ndichazviti Grace. Ndine munhu wangu wandinofambidzana naye ane mwana waanochengeta weex friend yake. Ndakamubvunza kuti kosei uchichengeta mwana uyu ndewako here? Akati hasi, mai vake vakangouya vakasiya mwana pandiri kwakuenda kwakuzodzoka after a week, so ndiwo machengetero andakaita mwana uyu. Ndikanyarara. Problem yapo ndeyekuti mwana wacho akauya kwatiri holiday anoti ini ndibude mubedroom ndinorara kuspare bedroom, iye urara imomo. And also boyfriend yangu anenge achingoti it's for this holiday only, she's going back soon, don't worry, and also she's still a baby. So this other day ndakaramba ndikati ngaabude, akarara usiku hwese achichema, akamuka akazviitira tsvina. Ndikanyarara. Zviri zvekuzviitira kana kuitira pasi mutoilet handichatauri. Akada anosiya asina kuflash obuda hake. Kumubvunza kuti why anoti hapana. She's 10 years old tete. Nevamwe ndoita sei, let me know kana mapost. Zvakaoma because ndatobvunza kuti mwana uyu anonzi mwana wefriend yake yakauya kuzosiya. Pane munhu angangobva unosiyira mwana weex friend. Maybe mwana wemudzimai wake hatizivi. But kuti kwai mwana anonzi kana baba vakaramba kuvata nababa anovata achichema kusvika zviitira tsvina. What is this? Mwana ari spoiled here. Tofoda kudefine kuti mwana uyu ari spoiled here kana kuti there's something. Ndiani anovata a 10-year-old girl? Who sleeps with a 10-year-old girl? Wonzi iwe mama achibuda. Makambozvionepi kunzi kwai tongoti mindini mama ndimi stepmother. Monzi stepmother achibudai mwana avate natete. Ilavu, chirungu. Handizivi kuti munozviona sei, munongotiudza kuti munozviona sei. Right? Regai tiverenge nyaya inotevera. Auntie Glory, basa ndapedza ndadzoka nenyaya yangu isere. Ndakakupai pfupiso ndichitora zvimwe just vanhu kuti vazive kuti kuva nherera hakusi kuguma kweupenyu kungoita chero chauya kuti urarame okuzvipinza mumadziva ane ngwenya. Zita ndiroro chituparambai makaviga dzirimo hama dzangu muchirongwa chenyu Back to My Story, Testimony or Life Experiences ezenherera. Sezvandakareva, mama
and my father divorced back in 2002. Mama vaive nepamiri peyanga sister yangu. Baba vatoroora mumwe mukadzi akauya pamba. Maindu maimomo vakashanda kusvika vatenga stand nababa nekutovakisa imba yatopera, ndo pakaroora baba. That time pamiri pamama paive ne9 months already. Mwana ane 7 days. Mama vandobva vatoburutswa mumba, ivo vakati handisiyi vana vangu, kwandoenda ndokwavanoendawo. Taiva 5 girls. Tava kumusha kwamama after 2 years ndo pakafa mama. Vainge vaine 35 years. Mama vakaita vana vasina kunyanya kusiyana, like gore mwana. You can see a dark cloud covering all over 5 girls alone without anomira. Firstborn aive ne15 and the last angava ne2 years. Vanhu they pretended kuti they would take care of the girls pamberi pevanhu, but mama mega munhu avigwa ndo panotanga life chaivo. Still remember holding my sister misodzi ichiyerera, takatarisa nzira yeupenyu. Fast forward, musara pavana tavapo, but she didn't even care imi woye. Mai vangu loved everyone mufamily mavo, but vasisipo ndo patakaona chisionekwe. Tiri kumusha ikoko taitwa utsinye hwekurevesa. Chikafu chikabika maingonzi dyai muri 5. Sipo sezvandaireva 1 quarter green by iya yataipiwa kwainzi wachai hembe dzenyu hadzaimbosanganiswa nedzevamwe, ndo pane kuwacha ndo pane kugeza. Taitosarudzwa zvekudaro. Gumbezi taive ne1 tovata parikukwe paya. Ndakasiya zvakawanda. Kaya masista kangu kaya kakabva katombonzi kaende kuna musara pavana. Taiti tikaendako kunoona mwana nemasisters angu tete. Ndosaka ndakukuudzai kuti pachinzvimbo chamai vedu takaisa Mwari. Even though vari invisible, we felt God's presence in the middle of matambudziko. Let me skip nyaya my young sister. Ngatingomuti ivimbai. It's a lot. She's a living testimony of what the mercies of God can do. Back to my journey ndava grade 7. At the age of 13, tava kuda kunonyora, ndo pakauya idea ya big sister mafriends ake kuti tiende kusiti kunotsvaka basa remumba. Ndikati handimbosari, handitauri kuti ndekupi, nekuti kungotaura hama dzinobva dzadoziva kuti ndini. Takaenda kusiti basa tikariwana. Veduwe chaizikanwa hapana ndeve mwana. Ndo ndakati 3 years ndichishanda, no cent manzwa, not even 50 bera check. Ndo madays emari idzodzo. Kopenti ndairizivirepi kutongoti 1 iroro kutoita chioma ndikupfeke. Kuperiod ndakaenda handina wandakaudza ini. Ndakanga ndisina wekuudza. Ndo pandaishandira mai vevarume hobho vaya. Handina kunge ndamenshena repekutanga pavakauya ndikapokonyuka. Handina wandakaudza nyaya iyi till nhasi pamati taura zvese. Hanzvadzi yamama vemukadzi wandaishandira ndiye akatanga. Pavakatouya ndava ndega, mai vaya vapinda mutauni vakatouya vakakiya dho ipapo. I think ndanga ndava ne15. Ndokubva atimanikidzira pakona mumba imomo. Ndikavati sekuru ndokuonai samai vangu, nokuti age yenyu neyamai vangu yakaenzana. Uyezve mwanasikana wenyu firstborn akaenzana neni. Tiri same age. Difference iripo iye ane vabereki vanomuendesa kuchikoro, ina handina. Ipapa handina kumention about God. Vakangoneta vakabata his manhood mumaoko, vakagadzira hembe dzavo ndokutobuda ndokuenda. Handina kuzombovaona futi baba vaya. Handina kuudza even muzukuru wavo. Kuvaudza mai vandaigara navo zvaisabatsira, because she could bring different men kumba. Ine mwana wavo kasikana tovata mukitchen. Kutumawo maboyfriends kunopiwa mari. Till the day ravakazondituma kuna baba vekupolice station. Ndikati ndanzi ndiuye kuzopiwa mari namama. Ndokubva vati ndokupira panze, mira ndikuperekedze. Vakanditi kuti ndikupe mari yamadhamu ako, tanga wavata neni ndikupe mari. Vaive vati kurei baba vavo. Ndikavati ndati Mwari vangafarawo here mukuvata nemherera yakaita seni. Ndakavatarira kuface with my innocent face. Vakapfugama vakachema. Maindu ndanga ndava ne16. Vakabva vanditi une hama here? Ndikati zvikanzi ndokupa mari utize uende kuhama dzako, usiyane namai ava nekuwanza kwavanoita varume. Munhu aitoziva munhu wake zvekudaro. Ndakagamuchira mari ndikaenda kumba. Handina kutaura, ndakangoti handina kupiwa mari, vati vachakupai. Following day ndora ndakatiza kwembe dzacho ndaive nadzo here? Hapana. Baba vaya mupurisa vakazobva neaccident vekundibatsira. Regai ndirambe ndichichema, zororai murugare. Dai vari vapenyu ndaimbova tsvaka. Siti yandakaenda yaiva nehama dzababa, vanhu vaMwari.
Kusaisa baba vangu mukati was an absent father muupenyu hwedu, ndosaka vasiri kupinda. Ndasvika kusiti kuya ndakabvunzwa kuti unoda kuita nezvei. Ndikati ndoda kudzokera kuchikoro at 16 ndichipinda mugrade 7 vamwe vangu vava muform 4. Uku kumashure big sister yangu nesecond one vakasara vakanga vava kutoendeswa kuchikoro with the help yemaorganization. Then ini wechitatu ndaakuhama dzababa ndava kuenda kuchikoro. Ndakashingirira zvakaoma kudaro tete, handidi kunyepa. Ipapo ndakazviudza kuti kunyange zvikaoma rega ndishinge nechikoro. Saka ndakazoguma hangu paform 4 ndikaitawo 6 subjects zangu including maths and English. Wakazooma futi upenyu. Unoziva usati aendi kuchikoro vanhu vanenge vakutarisa kuti ushande okuroorwa. Ndakatomborengerwa mumwe mukomana nekuda kuti aiva muCIO. Plan was kuti ndikavata naye ndobva ndadzikwa pamba. Pandakavharirwa dho futi ndinaye ndakamuudza futi kuti unonzwa sei ndiri mwana wako ndiri kumanikidzwa pamunhu wausingadi. Akaridza tsamwa ndokubuda. Akati ndakunyarai, tendai mwana uyu, ndokubva aenda ega. Ndopandakanamata ndikati, Mwari, zvamunoziva pachinzvimbo chamai vedu takaisa imi. Nawo ndokumbirawo ndikwanise kutora passport ndibude muno. To be honest tete, it was not part of my plan to end up in South Africa. Ndakabva ndatanga kuita tumapiece job ndikaunganidza mari ndikatora passport. Pakazoita God sent akangonditi handei kumhiri kwaLimpopo. Mafamily and friends vakati ndokuchaperera chinamato chose chanohura ikoko inonzi South Africa. Pandakaziva chinangwa changu chandaida kuira kuno. The gates of hell never prevailed. Even though zvakanga zvakaoma, chimwe chezvinhu chakandibatsira chichiri kundibatsira kugutsikana nezvandinazvo panguva iyoyo. Ndokuuya kwandakaita kuno ndiri hangu kuprovince dzine nyanza, working as a caregiver. Everything is good. Handidi kutadzira Mwari. Ndakadzidza kuita maprayers and fasting ose amunoziva. Unoziva muminzwa imomo matemptations aisapera, asi denga rakaramba rakamira nesu. Back at home, all of my sisters are doing well. 3 of them are graduates, vari kushanda and married. Also the youngest uya still school, anopedza next year. Heavens intervened kwatiri tose takadaro takavaisa samai vedu pafront. Navo vanina vana mama vaya ndopavakuita chip in. Baba vaive absent for the past 20 years. Ndopavakuda kuti swededza pedyo. But as you always say, love them from a distance. Ndozvatava kungoita. We don't hold grudges. Pakaita ari kuda kuwanikwa, we give them their belongings. Vari pamwe totofuratira. Ini ndiri kutarisira kuroorwa anytime soon. But zvaizvozvi tanga tiri kumbobatsira vamwewo vakamira nesu back home. Ndini hangu ndisina kuzoda kuendera mberi nechikoro sevamwe. But all thanks to God who never left our side. And ambofa akaneta panherera dzavo. I'm not a person who's selfish. Like now with God's help, this year ndakatokwanisa kusponsor vana 2 vavema O-level from January zvese nemaexam fee avo. Moyo wangu ukatofara. Waitorwadza ndichitarira kuti back then ndaiva musame shoes. Ndichakuudzai Auntie Glory, once again ndinokutendai nekuramba muchikurudzira vanhu kuramba tiri pamabvi, kwete kunzi enda unobatsirwa kwakati. Or you can say nyengeterai, Mwari vanopindira. Mwari varamba chikuropafadzai for people like me. Merry Christmas, Auntie Glory. So when she sent this message, I think andakukwanisa kuiposta takuita Christmas. Nyaya iyi chichanyondirwadza ndechekuti she wrote a story, and the most part yandibata ndeyekuti she actually pays school fees for vamwe vana because she's been there and she knows the pain of kushamuna nokubatsira. And also chimwe chandibata ndechekuti munhu anotaura at 16 aimira kuti muda kundirepa imimi. The mwana waunoona kuti she's this intelligent girl that she's always been. Kana uchida kubata mwana chibharo kubvunza kuti uda kundibata chibharo, imi mukaona kuti mwana wenyu abatwa chibharo munowasei. This is heartbreaking because unofunga kuti nai Mwari, mwoyo wangu unoramba uchitsemuka. As a parent, Mwari ngaatinzwewo kuchema kwedu. Because nyika yatiri kusiyira vana vedu like she said kuti musi unofa mama, everyone is there. Haiwa tichakuchengetai, haiwa tichakuchengetai. Mwari vari kudenga vanenge vachikuonai vane macrocodile tears. Kana vanhu vose vainda wasara nemwana uya muri 2. Pazvinzwa, munosara muri 2 nemwana uya wotanga kumubata rafu. It's very common amongst us Zimbabweans kubata vana rafu because munenge muri 2. Pamba pangu pano, masofa angu pano, chakati. Veduwe. Asi ndoda kuti muzive chinhu one. There's one that you can never hide from. He will be looking.
And the most painful part is these parents of us, they come, hama dzedu dzinotida kana tabudirira. Vanenge vakuti mwana wabhuti wangu, mwana wangu. Baba vaya 20 years ago vanga vasimo mulife, mukadzi wako afa. Shoti kwai vana vari kuharare mwaruko. Pane murume akauya pana akati, iwe Glory, you are very unovenga varume, I hope you heal. Varume, kana mudzimai wako afa, ndiri kungokukumbirai. Kana une mudzimai wako akafa, vana varipi? Kana une mudzimai wako akafa uchitogara nevana, do you know kuti vana vanogona kuto-ill-treatiwa iwe uripo? Varume munoziva here kuti vakadzi venyu vose vanohla kufa because vanofunga kuti imi varume kana vana vangu kana mangoroora pamudzimai makutoita zvemudzimai here, vana they stop existing. But today I want you to know kuti simba ramunaro nhasi rinopera, jobho raunaro nhasi rinopera. Mangwana unenge watarisa kumwana uya. And the one thing that she said, ati Mwari, ndakakuisai panzvimbo yamai vangu. Imi Mwari ndimi atova mai vangu. Ndoda kukuudzai vana vose vamunoabuse. Vanhu vose vamuri kuabhusa muchiti panapa I'm the most powerful being. Baba vavo kana kuti mai vavo tiMwari ari kudenga and he's watching. Tinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. I'm hoping kuti as soon as schools opens, we are going to be back into the routine because right now there's a lot of disruptions. Vana vanenge vachida mauniform, vanoda mabhuku, vanoda matextbook. Maticha acho anenge achida mabhuku ane specifications. Unofanira kutsvaka uPNA, wotsvaka bhuku, wotsvaka nema code number and all. So it takes forever. So before I am on the social platform, I'm a mother first. I have to do things for the children also. But as soon as Skoro Rafurwa, I'm going to be back on the routine. I'm also not happy with the way things are happening. As you're going to be very patient with me. Ndokutendai guys nekuna chirongwa kwamaita. Munongosiyawo macomments atiti panyaya dzataposta muzvara nhasi. Ndongoti sizive kutongogara ndokumbirawo kuti musarega kunditumira message. Munyanyotsanangura nyaya zvakanaka. And guys, kana muchinyora nyaya dzenyu muisewo mafull stop. Andi, alright. Ndokutendai nekuna chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tatenda. Bye bye.